kwenda andaitorira kwenda mchana ndinetera maybe madezi prophet Magaya wairira na prophet Makandiwa ina ndiri panamba almost 3 madezi achiyaya both ndaitorira zveshuwa so vantu vanotry kuda kudonedzera pa level ipi like makaona tana chiro anachiwenga achitaura pantu ari maposta antawa ndini wano adzibaba masango and masango ateka kunoti achiputudza na pastor Chiwenga munotowirana nditi no atisati good box now asi kuti isusu. Well, thank you so much for joining us. And today, this one is a special program. Nasina nchifamba zvangu. Ndakafonera mukuru anonzi Madzibaba Masango. Vakati Oscar, ngatisangane timbo kurukura. Turakubata nyaya dzezvitendero. And ndinofara chaizvo kuti nhasi ndina Madzibaba Masango. Madzibaba ndokuchingamidza pachirongwa. Mkoma Oscar toti makadini kazwai. Aiwa chokutanga zvakakosha kuti tizive kuti Madzibaba Masango ndiani chaizvo. Taurai nevateereri. Yes, Madzibaba Masango vazhinji vanoziva kuti Strive Masango kana kuti Mutumwa Masango. Yes, ndiri mutungamiriri wechechi yonzi kubata kwa Apostle Faith Church. Zvakare kumusha chibva kunonzi kuMount Darwen padiki haki. Saka vazhinji vakutongoziva kuti Back to Sender. Tichitaura nyaya Back to Sender. Chimboitsanangurai. Mabva maipinza mega. Ndotenda chinonzi Back to Sender kureva kuti kune vanhu vanokandidzira vanhu mhepo dzakaipa. Kureva kuti kune munhu anogona kuda kuaffecta munhu kana kuuraya munhu asina problem asina mhosva. Saka isu tinotaura kuti zvakuda kuitira munhu uye wezvidzokere kwauri. Kupidigura pfumo chete kuda kukandira pfumo kuno munhu asina mhosva rinokupikifaya rudzokera rudzoka kwauri iwewe. Ndozvinoita Mwari here izvo zvekuti Back to Sender kuti Oscar wakakwadzwa naningi chidzosera futi kuna ningi ndezvaMwari kana kuti yato imwe culture. Ndotenda haisi imwe culture ba saka ukatosiya ngirozi dzehondo dzitoriko like watasabana naHamani paya nzi Hamani pamatanda ake kuti aida to Mwari uri pamatanda ipapo iye ndiye akazopinda papi ipapo. Saka isi kuti chiripo ndechekuti chero mushoko zvitorimo kutoti chivi chinofanira kuchidzorera kumuridzi wacho. Yes, zvitorimo. Saka isi kuti isusu Back to Sender indina ndingati chivi futa isi chivi bozi saka tochiti chivi kuti chinhu chakaipa. Back to Sender chinhu chakanaka chokuti mukoma Oscar maurayirwa mudzimai wenyu kandi maurayirwa mwana wenyu musina kana problem nemunhu anongokuvengai imobva kuti munhu andurayira mwana wega ndite muna mapfugambe kuna Mwari ndikumbire simba chairo rokuti munhu ari kundiitira zvakaipa zviende kupi munhu akandurayira mwana wangu iye yaiyewo ngaite sevo ngaapenge kana kuhwara ndimuone munhu openga orwara momuona. Yes, zvinani munhu iye yabva kuti atodori basi. Right. Uyu mubvunzo weka ndikuvhunza nerukudzo rwose. Yes. Muri pastor here, muri madzibaba here, muri ng'anga here, sorry to use this word, muri muro here. Zvakakosha kutaura kwamuri kuita mukoma Oscar. Ini ndiri madzibaba. Asi kwete madzibaba oJohani Masowe. Ndiri madzibaba okubata kwa Apostle Faith Church. Saka tinodedzana tinokudzana chiti madzibaba. Yes, handisi pastor handisi ng'anga ndiri madzibaba. Zvakasiyana nechiko madzibaba tibatsire madzibaba ng'anga nemuparidzi zvakasiyana papi? Zvakatosiyana chikonzero kune mapastors vanoita zvekushumaira shoko handiteka vachingoperera mukushumaira shoko nokuverenga mabhaibheri. Isusu bhaibheri tinoverenga zvedu asi vaiva vanotonzi pastor kureva zvakatosiyana handiteka inonzi madzibaba ndopfeka gemenzi rowhite ava vanopfekawo masutu avapfeke magemenzi like ng'anga inopfeka ngundu dzaine mabhonzo emhuka dzakafa shiri chichate vazvora yakushopera handiteka saka isu tinongopfeka magemenzi chete. Yes, atiite zvinhu zvakawanda saka ndomusiyano wedu iwoyo. Asi mapostori akasiyana maitiro avo kana kuti ndanzwa mimi muchiti muri weku uku vakasiyana here mapostori? Mapostori hazina kusiyana stereki like inini mbiya isu tinoshandisawo mbiya tishandisa noJohani Masowe matombo tinoshandisa zvakare chiripo chete kungosiyana kwemazita echitendero chete asi tese tiri vanhu vamwe chete tese todedza kuti mapostori tese asi zvingori zvitendero chete zvinodedzwa nemazita zvafanana nezvikoro chimwe chinonzi Mother Touch chimwe Wilson chimwe Oxdale handiti mukuona zvakadaro kureva kuti zvikoro izvo zvemazita chete zvikoro. Yes. Pane mufananidzo wandakaona madzibaba
muchiita kubika munhu zvichinzi mimi munobika vanhu mubhodho munoita muhari zvichiri zvokunamata here kana kuti pane zvinenge zvakuitikawo? Ora chinoitika ndechekuti totokumbira njere kuna Mwari kana vanhu vachiuya vakawanda kwatiri vachibatsirwa totokumbira njere kuna Mwari. Saka ndizvanei toudzwa nditi saMwari ndiye anotiisai vanhu muhari kutadza nei isusu totongoita kuti mapictures avo acho nemazita avo auye tiise muhari. Chikonzero ndizvatinga tiiswa tiite like kuti munhu pane munhu anotorera murume otorera mumwe murume mukadzi wake anditika anapona. Saka tikuti isusu unoona kuti mamarriages wamwe anonga akatochata vamwe pesa apatauka pambasiya mhuri. Yes, asi tichida kuti isusu mapictures aitika mabika kuri kuti murume kana akajiswa anofanira kungofunga kuti mbiri yangu iri uku. 2 kune vanhu kuma vanenge vachiroyiwa kunguva yakareba. Pamapictures atinoisa mukati mememo amwe ndevaroyi vatinoziva kuti uyu shuwa muroyi uyu ndiye apedza vanhu mufamily, ndiye ari kushandisa vanhu mufamily. Unozoona sei madzibaba kuti uyu muroyi zvakakosha izvozvo zvinooneka sei? Ndosaka chitaura kuti zvoto zvine mazera. Ndinoona ndosaka ndine mweya mutsvene. Chero munhu akainditesta ini usojeri kwangu nditoziva kuti uda kunditesta. Hai mangofambawo zvenyasi mangofamba kuti munhu ndinoona here. Saka mandifambira kuti mundiona asi andichada kuprofita yakawanda asi chisimukira mudzokera mumba kwenyu. Tinomwa kuti watinotoita saizvozvo anenge aida kutesta munozoti ashuwa munhu waMwari ndaona kuti munoona anomapaona. Saka kuona kwakaita se kwakasiyana asi ndisakachinzi namatirai mupiwe maziso emweya. Asi nini palevel yandiri for the meantime ndiri kuona kuti Mwari achiri ndituma. Saka ndiri kuona ndisaka ndiri kutaura zvinhu zvandikutaura panapa because ndiri kuzviona ndichibva ndazvitaura. Yes, saka zvinhu zvekuti kana achitaura nyaya dzevaroyi totoona kuti varoyi vari apa, varoyi vari kuita nezvakati. Saka tiri kutaura kuti iyayeyo okotoona andaitorira kuita muchana ndinatira maybe madezai Prophet Magaya vairira naProphet Makandiwa ini ndiri panamba almost 3 madezi achiyaye bozi ndaitorira zveshuwa. Saka vanhu vanotorai kuda kudonhedzera pa level ipi iyoyo. Saka ndipanotora kuti kana munhu uinga wapa peak unofanira kuramba uchiwedzera minamato. Saka kuti kana chinge takuita zvinhu kana chiita mabasa atoita panapa tofanira kuramba chitonamata Mwari. Zvafana level yamuri zvinokoma osikumadzoka muri kupisa zveshuwa zvokuti vamwe majenerisi akutokudederai zvoti mai ndire profesa kuti mai mudzokera murumende futi zvakare kutopisa chaivo chaikuita michana. Asi muchatona kuti kune vakatokumirira ikoko toda kudzosera futi muproblems kuti mubodzokera asi kuti sine zita raJesu achitese hazviitiki. Tinoverengwa ndiwo uri kuonekwa nemunhu wese. Kana uchienda kumusha unoona kuona kuti pane gomo hombero aona sidomba iro kwati rinotoonekwa nemunhu wese. Iro ndio mafananidzo anenge chiita pamutumbi wangu kuti kana ndapa kuita basa redu kuti pana vanhu vanenge vakuverenga kuti nhengi ane mapaona like makaona kuti vanachivenga vachitaura kuti maposta anotaurwa ndini vanhu adzibaba masango andoti masango atiteka kuno kuti achiputudza napasta Chiwenga munotowirirana nditi no hatisati kuti hatina idi good box nawo asi kuti isusu inangu handisendavatsvaga iwo asati vanditsvaga vanditika asi tongotaura kuti patichasangana nerimwe rezuva tokunongomoresana sevanhu asi uzati chirimo chokuti ukaona munhu achigofa munhu agofe pasina mbiri kuti masango kutoziva kuti masango aritorema andokona akatotaura kuti madzibaba Thomas uraziva madzibaba Thomas havazikanwi ega ndigofe munhu andasi anozikanwa. Saka kuti munhu usumukeka unotokwira nepano vanhu vane mbiri kuti usumukewo. Saka level yavo atosumuka andokona asi ovhetaura pachigofana futi mulevel iyoyo ndimokona. Yes, ndikazviona izvozvo zvakati uchida unzi uite mari kana kuti munhu unge uchibudirira paupenyu hwaunoita kana kuti uzive business inofambiswa sei otinda kutoona kune vanhu vanoita zvinhu izvozvo kureva kuti unenge wakutoti ndikukopera uchati ainini nhengi ndokuita naye nditika inyaya ilevel inongoita se uchizviisa. Saka kuti usimuke unototaura zita ravanhu vanopisa. Social media yakaipiri mubasa raMwari harina kana kuipa, inongoda vanhu vari genuine chete. Dei yakaipa dai tisingauye panapa because social media wakata chimbavha unofumwa 2 minutes. Saka inoda haina kuipa, inogona kuipa. Kana profita nochauya pa social media vachinji vacho imbavha because vanenge vachitoziva kuti saka unodza moita nzamu kuzvipublisha muzvitengesa hatisi kuzvitengesa asi kupublisha asi nyaripo ndekuti technology yakachinja. Saka isi kuti isusu munhu zvafanira kuti ndingaya panapa kuda kuti ndane makore eka tichingoita zvitikita anditeka. Saka shuwa
urambochiya panapo wakabira vanhu unosungwa ka polisi ndoziva kuti mazangu anooneka parugare saka unosungwa saka panapa pauiona vanhu vanoenda vanoita chitsotsi so yes unzwa kuti pana vanhu vazhinji vanotsvaga mbiri nezvinhu zvisina basa rese vamwe vanongotsvaga mbiri nezvinhu zvisina basa saka totarisa kuti izvozvi vari serious mukoma Oscar sangano riri kufamba zvakanaka kwese ndino mabranches akawandisa mukoma Oscar ari kupi akawanda Darwin akawandisa Bulawayo muno muHarare kuna machipisa uchiyo kunze Chegutu akawandisa masangano edu Mutare saka singoti chete chiri pano chekuti tichatenderera kwese ikoko tichitamina mato ndakati kutenderera asi totarisira kuti basa mukoma Oscar chiri pano chekuti kana vanhu vada kumbokudzikisira vanoda kuona munhu aichasimuka futi here ndisaka ukanzwa muimbi akaimba Blessing Shumba kuti anzi ane demo angateme zvake muti uchitema unowira pasi asi ziva kuti uchabuda rimwe bukirwa risingaperi rinorarama nokusingaperi kureva kuti basa rata kuita mukoma Oscar takutoziva vavengi vedu saka vanhu havaregedze kutaura vaona kuti pasocial media vanhu vanotaura zvavanoda asi chiripo nechekuti iwewe ndiwo uri kuziva zvauri kuita ende unofanira kubata panoponesa ende tu haufanotedzera zvokuti vanhu vari kuti kudii vanhu vagara vanotaura dzimwe dzenziwe hama dzedu dzinowadziwa neupenyu hwedu isusu zati munhu akaona kutenga imba akaona kutenga mota akaona kutenga makombi anotanga kutoti aizvazviri zvangu yes anototi hade zviri zvangu saka vanhu vagara vanoshoropodza like imi vanhu vanotokutukira seri pasocial media vanoenda maghost account vamwe dzimwe hama dzenyu atimukanai mwana wanhu ingati atodzokaropozeni toita seri munhu andikuona asi vanhu vagara vanotaura vanhu vagara pari chakanaka ndo pavanoda tasoo ndirilaiti kana ndakabaka udaisori rikati ba pantuya tunhu tuhuma twakasiyana-siyana zvimabutterfly zvinji zvinotovavhara raiti ripi iroro ndo zvakafanana nesu kana tozvakafanana nomunhu kana asvika papiki yekuti uita basa rakanaka asi ndotarisa kuti Mwari hatinyadzise Mwari achatisimbisa kusvika tikudaisa level yatakambopinda tifana kuidarika already taidarika paunderground taidarika kudhara light now taidarika level yatakambopisa taidarika tichitofamba nana mukoma Zigo vai tichitoenda chiita seisi anditeka basa chiita kupi kumberi kune akatarisa chirongwa ari kumba muZimbabwe hanzi kunamata chaiko chaiko ndekupi madzibaba totedzera madzibaba here totedzera mapasta here semunhu wemuZimbabwe tofanira kuita sei chinoitika mukoma Oscar ndechekuti munhu anoenda kwakasununga mwoyo wake because vanhu tenda zvakasiyana mwoyo yedu haifanani umwe anoenda kutenda kun'anga umwe atenda kumapentecost umwe atenda kumapostori saka isusu vanhu ngavatende kwavanotase kwavanonzwa mwoyo wavo uchirovera because hatikwanise kuita zvinhu zvinodiwa nomunhu wese hanzi handisakawanza mimba akanzi handigone kufadza munhu wese anditeka ndinongofadza vanoita se vanondida kureva kuti isusuwo kuno vanotida kuno vanotoda kuchiinda kun'anga saka isi kuti munhu hatingati isusu vari kunamata chaivo chaivo ndevapi aiwa hatikwanise kujaja ndiMwari yes toonawo futi vanonamata chipostori vamwe vari kupinda mupolitics vachingoita zvakasiyana-siyana imi muri wepolitics futi chinoitika mukoma Oscar vari kupinda mupolitics handisi kuti vakashata vari kuright boza kunamatira nyika yani yavo vamwe vanobva vati nyika inamatwa nevene vayo inini chero shoko chanditaura kuti teerai hurumende iri kutonga kureva kuti hatifanira kuita zvinhu opposite nehurumende iri kutonga asi tinofanira kutera tiri panormal tichienzanisa nyika kuenzanisa mubanzwisisa ipapo tinofanira kutera tisingamhanye kudarika mukuru wacho wenyika tinofanira kuenda pakati nepakati chinamata tiri pakati nepakati saka vanhu vanonamata vanokontrolwa nevatungamiri venyika kana kuti vanokontrolwa naMwari vanonamata tinokontrolwa naMwari saka kuti isusu tine mutungamiriri wenyika anenge akagadzwa naMwari mutungamiriri wenyika haangogadzwi kungogadza mutungamiriri wenyika asina zodzo rinobva kuna Mwari haatore gore anofa haatore kana 2 months anofa kana anenge atomhanyiswa nevanhu street chamuchaimo anobaona asi kana akagadzwa naMwari ane matems ake yekuti anenge akagadzwa nani naMwari yes mukuona kuti zvinoita Mwari anogadza zvapana basa redu atine chiita isoro profita iri kana risina Mwari mukati tunovhurwa neshamhu isingaiti kana kutobhendeswa nedzimwe nzira dzisiri right saka tikuti isusu
vacho vari mapostori vari kumhanya vachiti chakati tikuti vari right handiteka hatisi kuvashora asi kuti isusu vanamatire nyika unozoti kukeke kuchiita nchekuti kune vamwe vanhu vakungoenda kutsvaga mota sokuti ndakangoonekwa ndiri mataura zvandinoda chaizvo vakuenda kutsvaga mota kuti dai wiki ino handipachi seviki ino handipawo mota ndakangoonekwa ndakapfeka geme dzina kuchamba kunzi sei kuno handipachi mota isi kuti vanhu ngavaite zvinhu izvi zviome zvinake munhu anofanira kungoramba akangomira panzvimbo imwe chete zvokupanana mota semunhu anotungamira zvechitendero muri muZimbabwe formula iyo munoona sei samadzibaba Masango? Inini handisi kuti inini ndinoona kuti chinoitika chekuti kupanana mota kana munhu awanawo mari dzakati kuti obviously dzimwe dzenguva kumagift ari kuita sei yaari kupa vanhu dzimwe dzenguva wazvakainzi kana wasangana kupawo vanhu kwaanenge vachiita ini handisi kuzviona zvakashata bcause kuno mumwe munhu angastorinawo GT6 akapiwa so autosekera ndapiwa GT6 kuno mumwe angastorina apa chachaino kuno mumwe angastorina imba asi akatopiwa zvinhu izvozvo kureva kuti zvinhu zvitoripo plus zvinhu izvozvo zvinoita zvokuti mari anenge akazvinyora kudhara kuti kuchaitika chakati saka inyaya yekuti isusu tinofamba netsananguro satsananguro dzedzi tinadzo zvedu saka muZimbabwe tikuenda kupi asi uda kuita zvekutamba madzibaba vanhu akakuteerera senyika mashoko amunawo amuri kutoziva kuti tikuenda kupi senyika? Zimbabwe iri kuenda vanhu vanogona kushoropodza zvenyu inini handisi masaitsi komaoscar ini kuti nyika yedu ichanaka rini 2025 yatiri ino here kana kuti madzibaba toda kunyatso kukota imwe yemukoma Oscar munhu ari kurefu ndiye anogona kusanyisa kuona kunaka kwenyika yedu isu munyika medu muno chinhu chete chikungotirwadza chete one chete maoscar tumachaina handiteka saka machina aifanira kupiwa authority chete kungoziva kuti vanoshandira uku vachigumira uku zvofamba zvakanaka akabona like inini hangu ndichiona zvaitwa nemutungamiriri aripo kumaoscar ndiri kuona kuti aita development inotoonekeni seipi mukuona tara dzedu mukomaoscar chinhu hachinake one day kuti komaoscar mataura tara chete mangotaura okay ndipe mukana zvangu tase mukomaoscar tara yedu matara dzedu dzakanaka idzi kusvika Bulawayo ukeniko zvakanaka nditeka Mutare road yakanaka Masvingo road yakanaka ndiri kuona nditeka tinotara dzakatinakidza dzakati wande nditeka nanhasi vachiri kugadzira ndemakuona nditeka already takuona service station chaiyo uzati inini dhara ndichikura ndiri munomu ndaiti diesel rakandipera ndiri pakambuzuma apo ndakashaya diesel pakambuzuma ndazinda kunoona kutown ndikashaya diesel ndiri kutown ndiri kuwadzana uko ndazinda kukwira kombi netown retina masesira azara merodi mese anomapaona machikeni ini cheche yakutooneka kuwadzana nandosiya yakuoneka kuwadzana saka ndo development kwamuri mimi inini ndinezvitarisira kuti zvinhu zvakadaroka zvinhu zvakanaka hatifanira kuzvishora mukomaoscar zvinhu zvakanaka idevelopment itoratidza saka chatakuda ise mukomaoscar chirimo choti hurumende haiwe kupa mari muhomwe mako kuti chitanga kuti usumuke anopaona iwewe ndiwe unofanira kutoshanda zvine simba like zvakatoda ise mukomaoscar kuno munhu atenga imba gore rino titorinoriri kuno atenga mota gore ratorino anditeka chero pakatonzi nyika yanaka mukomaoscar kutoti mari dzakufa chioko nooko kuno mumwe munhu atogara angogara ashande chetepa chero makambani avhurwa zvakanyanya haatoshandi anongoramba achingochema everyday achingondikuroyiwa anomapaona yino kuti mukomaoscar ndatenderera inini ndakaenda kuZambia ratina iri kuchema right zvinhu zvaita sei zvanaka asi iri kuchema already ichiri nani zvaiboza vachiri kuchinika movement yaita kari kuitika asi ndinochimba njokuti zvafandoka mari inenge yakambochengetwa mumba kana yakubviswa inobviswa muchena munyanditeka asi inozopesa sei yapera Zambia raitinaoka ona Zambia kukuchemwa like South Africa anditeka South Africa yes vanhu vari mu South Africa zoti vanhu South Africa vega havasi kutofanira kugara South Africa vanodzoka munyika mani mavo andimupona but South Africa ina freedom baba kungodese kungofamba dese unongotasa kuti waenda nepapi unongondongorwa kana nepfuti anoona muzimbabwe muno mupolisi akazoti kune pfuti yakuti polisi inenge wadikidiki yatosvika ipapo andokona like kuMozambique uzati muno mutiri free mukoma Oscar
andiri kumba futi kuBotswana maiso indotenderera nyika dzakasiyana siyana ndine chiona nichikombeya kuno kuri free kuri free mukoma Oscar nyaya chete kuti datangonamatira kuti nyika yedu impodzokedzera pamari yedu ite power chete mari yedu yakata power chete taenda zvakanaka kwete mbichana mukoma Oscar ende mabasa enyu vakawanda vada kushanda nemi ndonzwa vanhu vachingoti vanowanika kupi vanoshanda seiko chimbondisanangurai vateereri ndotenda mukoma Oscar chinoitika chekuti mukoma Oscar isusu madzibaba kana inini madzibaba masango tinoshanda mabasa akasiyana siyana wamati ma local center tinoita inonzi local center tsanangurai baba local center kune varume vanenge vachinzi varume vari kuchita nevakadzi vari kuchita saka takaita loko kureva kuti local center taita inoita kuti mumwe mukadzi akadaenda kuchita nemumasiri wake vanolokana kana kunamirana saka pane iyo strategy mukuona ichishanda here pakuti vanhu vave honest mumacouples muri kuona zvichishanda zvekuloka izvo zvikushanda because kune macouples arikubatsirwa nezvipi izvozvo dai itazoitira musikana mazowana mukana ikenikamusejeri pamuchiona makizi ese ariko akawanda ndeteka izvo zvatete tichiita yes zvikubatsiridza macouples kuti macouples dzigadzirire zvakanaka kune vanozvitenda vamwe ese macouples vamwe vanhu zvavaita se vachibatsirwa ndeteka asi ndiri kuona zvichibatsira kune vanhu mukoma Oscar 2 okay sorry muchiri papo izvi zvinongoitika kune vanhu vakarorana kwete kuti boyfriend negirlfriend boyfriend negirlfriend ko makarambana zvakudhipedza kuti moyo nyaya yaenda papi chaipo poti mona kulokana mungaloke uroka mukomana musikana ka kukarambana manje kuira kuti panenge atori mahwani panenge atoda kutokinira futi ko baba wakachita negirlfriend handiti haazi mukadzi wake chinoitika ndechekuti kana ari murume akuchita negirlfriend andifika ndisakuona kuti munhu nguva zvakudhipenda kuti mukadzi yavo yaisa kuisa loko saka isa loko hazviitiki yes kureva kuti inonzi kuchengetedza musha asi loki inouraya here kana kuti inozobvisika zvino aiwa ini zvangu haisi kukawa zvangu ini minamato chita ndikangopimwa nao ndiite pane rukawo pane minamato like right now kuona kuti zvikuitika kuna na UK mukadzi ari kutakurwa kuenda kuUK osvika kuUK obva ati achingowana basa chete akutotanga dzake game murume futi akutiza kuti atoka kuti kuUK futi osvika kuti otanga kuti magame apo otomutoresa visa wabudisa mari dzakawanda saka uona kuti dzimba dzakawanda dzisina trust dzimba dzakawanda dzakusheka chikonzero Michael rights yekuUK yakasiyana nemunhu yakasiyana keke kungodhonza mukadzi nzeve chete wakutosungwa saka inyaya dzekuti isusu malocal center ndi panoshanda ipapo kuti watora mukadzi wako kunoko ibva musanoko chingosvika kuingland yenda afara kutiza yes ende mataura zvemalocal center handei pamberi like madzimai masango aita zvemaback to center back to center ndoita back to center zvakare ndogadzira vanhu varume vanenge vaita tishande mumba watakanoita mumba tinosimudza power kune vanhu vaya vanenge vaiti isusu tiri kurwara matambudziko akasiyana siyana asi ari yokuroyiwa chete izvo tinogadzira mukoma Oscar kwete muchana kozotiwo futi kune vanhu vanenge vaiti mabhizinesi edu asi kusumuka izvo tinosumudza futi mabhizinesi aita se achipika zvinofamba zvakaita se zvakanaka saka zvinhu zvatinoita se zvatinogadzira izvozvo mukoma Oscar I know isusu tichaenda kusurgery tichiona mabasa avanobata. This is not the first time I'm talking to madzibaba masango asi madzibaba toda kuvhara chirongwa ichi amene mashoko ekupesera kumuri ini mukoma Oscar ndiri kungoti Mwari atite zvakanaka ende vanhu ngauye vabatsirwe vakasununguka zvakafanana zvozvo chitorasa kuti ukaona kuti kuno vanhu vangona kutanga kusheropodza zvatinenge tichiita isuti kuti so ane dambudziko ndiye anouya achibatsirwa ende zvagara zvinoziva kuti n'anga nemaprofita vamwe ntoyapo papanditeka kutanga kusheropodza chikonzero vane godo neshanje vanhu havasi vese vanoda kuona munhu achiita se achigona basa isu kuti pagona munhu ngatipembedzanei asi tikuti isusu tishamira nechokwadi ende hatisi kuzorega kumira nechokwadi yes vacho vatiri kubatsira tiri kuti ngavanamate Mwari vaite zvakanaka asi kuti munhu abate panoponesa chete ndo pari kudiwa zveizvozvi hanzi bata panoponesa ndo pari kudiwa iye zvino. I'm Oscar Pambuka with madzibaba masango. Madzibaba tokutendai nekuya pachirongwa so much mukoma Oscar Pambuka. Mwari akuite zvakanaka inoti tichikura tiri kumushita ngoti Oscar Pambuka saka tiri kufara kuti tinao tinenge tiri tese tichiita basa Mwari atite zvakanaka. God bless you. Thank you so much.